Magadi yes, mama. Ah, nado daskana. Magadi. Zuru famba. Ah, zirinan. Zirinani. Yeah. Anachi eranda na. Madi. Anachi eranda nani. Anachi era. Ndino acho, ndine era shawa. Achi era, zuru famba. Mabva kupi naye achera? Ndiani inini? Mimi. Ndinogara hangu Mozambique asi kumusha kubhikita. Mabva kuMozambique? Asi kumusha kwandakaberekwa kubhikita. Mauya nani? Ndauya neana angu. Ana achera ngauya? Vari panapa. Nazukuru ari pano. Itai line up. Magadi yasikana. Tiripo magadiyo. Na gogo. Pamabva kuMozambique muchiya kuno. Eho. Manzi murwenda kupi? Ndiani isizo. Imem. Kune hazvanzi iri kunoko. Saka tinawo hedu kudi kuiona. Okay. Eh. Ndongotomoka here zvinhu zviro zvenyimi. Ndomoka tiri kuda kuti tipone. Nai vana vacho. Gogoma vati murikuenda. Takavati tiri kuenda kwasekuru toona sekuru noti takada kuti tiyavataure kuti tiri kuenda kobatsirwa takaona kuti pamwe havabvumi. Gogo, ita imirai apa don pamberi ndingonyatsoita nyaya dzangu mushimirai apa. Mesa. Uyai excited. Yeah. Koko chimira iba. Koko skedere. Nekuti ndatanga kuona kuti makarova gogote note. Saka ndinga kuti munogorova gogote note sei masvika pano saka ndingotaura hangu nyaya dzacho. Taurai henyu. Gogo. Ava vanava ava vakuisa ikuno kuti musikobatsirwa nokuti vane matambudziko. Ndizvezvo. Matambudziko ava ihobo. Ndizvezvo aripo. Zvino ivo vanhu vava tomboti hatina kuti vari kuti but tomboti vari kukufungirai kuti munoroya munodii. Vapi? Vanache. Hapana chendoziva kana kudini. Kana kudini hapa. Tiri kunzwa kuda kutomboka boys. Kone kuzvuzvurudza vanhimi motaurira munhu chokwadi munhu wobvuma kana kuti oramba chirekedzai ndikubatsire gogo ndaoneswa muchamweya kuti hapana zvamunoziya asi dambudziko chete ringoripo riri kukunetsai vana venyaya nevazukuru roora whatevhe vazukuru chakuti chakuti varapa ndo zviri kukunetsai izvi zviri kufamba sei nekuti vanhu ivava vane nguva yavanoita kunge vanoona kunge mi mune mushonga but handina kuti ava manje but vachiona kunge mune mushonga kudaro vanenge vachiona muchipera muchipera vachipera zvinhu zviri kuvafambira zvakanaka ndobva ndanooneswa ini mune kushandiswa kwamunoitwa manheru makarara saka kushandiswa kwamunoitwa manheru makarara ndo kwakaipa kwasaka vakunyeperei kuti muye pano saka hazvina kushata ngekuti ana hangu andakadini andakabereka mukada kuteriseiko zvezvi mumwoyo menyu izvozvi muri kunetseka muri kutonetseka chaiko nokuti vamwe vari kusuduruka pamuri mbijana mbijana ndizvezvo obheti ari kupi mama obheti uri kure kure handichatombomuzivi kuti uripi izvozvizvi utori kure mukadzi wakusiya wakadaro mukadzi akamusiya akadaro ende muri waridhi nokuti mukadzi akungoitawo zvese zvese pamba ipapo ndezvaari kuita ndiri muprofita ina aiwa kana ndakaiti taure nyaya dzenyu ma
Paninguwa. Ha! Now, chira kende kugadzire rei. Mazvinzwa. Ndongo da kuti mubve pana pazvanaka. Amen. Maita zvakanaka mauya nagogo. Amen. Nekuti pandinopedza kunamata nemi ndinenge ndadzinga mwai woyo gogo. Amen. Uri kuita kuti munzi munoroya. Yeah. Pane nyaya. Ndakutaura chokwadi. Inini chipo ndakabara anangu ya handitombozivi kuti chii. Asi ndiri kungonzwa izvi zvakadai zvakadai. Ah. Pamwe painotozvipa pamberi paMwari kuti iwe Mwari ndiwe unoziva sokundisika kwawakandidi kwawakandiita ndinombozvipa pana Mwari. Rugare anhu aMwari. Ngaruwande. Ngaruwande. Munonzwa gogo mataurira maita ari kunyatsoratidza kuti mukunyeperwa chaizvo. Hai, amen. Saka chiregai ndikubatsirei. Tongobvisa chete mweya wacho chero muchinyeperwa kudaro. Kuperoko.